Veko vatanga zvekutrenda for the wrong reasons. Pana amai vari kuti vakabirwa mari naBosveko uye mapermits avo nezvekuenda kuPoland hazvina kuzobudirira. Veko auya akaexplain akati ivo sekambani vanoita zvavanokwanisa, kana zvichinge zvaramba unofanira kuedha dzimwe mari. Terms and conditions atinenge tapanana hapana chinochinja way. So esisimele vari kuti vaneta nekuramba vachitaura nyaya imwe chete kwamudzidzi here nai vana vefu. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichigadzirira kuenda kunana diaspora ikoko ngatigare itarongeka. Tiri kuti muchingosvika imimi batai vediaspora cash funeral policy munovawana mulink pacomment section. Motaurirana navo kuti mungaisa mari yekubatisa nyaya dzinenge dzerufu idzi. Munhu anogara atobhenga mari dzake kuitira kuti kana achinge angowirwa nesomething chinomwira ari kure pasatengeswe mombe kumusha. Please tapota. Alright, regai tipinde panyaya iye. So kwasisimeli kune munhu avanyorera akati iye ndine nyaya yanguwo iri kundinetsa. I'm a single mother and a breadwinner to my family. I'm just 25. Ndiri first born zvakare. My life has not been easy. Ndiri kuedza kushanda nesimba kuti zvingabuda, but things keep on falling apart. Ndakaita certificate nursing assistant last year. Ndine hope yekuti ndichawana mukana kuenda kuchando. Then zvakabva zvarema because of mare. Then ndobva ndazosanganawo neDiamond Migration paFacebook. So they talked to me and they convinced me and assured me kuti zvinoita. They promised to help me kusvika ndaenda kuchando. Then I applied to go to Poland with this Diamond Migration. Then ndikabhadhara mari dzese dzavaida, but chave kurwadza nawo vandifuratira. After ndaiswa muvisa draw ndobva ndaburitswa after 4 months ndisina kuwana visa racho, saying the permit had expired, but zvinhu zvandakanga ndisina kuudziwa nevanhu veDiamond ava. They were not telling me the possibility of failing or anything, so I had to contact Diamond Migration back and asking how this happened, and they were not talking to me nicely. Vakutanga kundiudza to report anyway kana ndichida and to have a lawyer. Zvinhu zvakandirwadza ndakabva ndazotaura naVeko lupa wacho akanditi he can't help me with anything. It was my loss. Kana ndichida kuti andibatsire I have to pay him $1,000 on top of $740 yandakanga ndambobhadhara pakutanga. The painful part ndezvekuti mari iyi iri kubva kumaparents. Vakatotengesa mombe dzavo kuti vandibatsire, then vana Veko vakutora mari and not fulfill their promises. And now I don't know where to start. Ini moyo wangu unorwadza. Pamwe ndichaitawo life iri nani ndo zvandaifunga, asi nenyaya yemapromises aya hapana zvambobuda. Ndandichiti zvimwe ndichashandirawo my child and my family nemasiblings, but now pazvave zvakutorema. Saka mari yese yakatoenda here, hapana chakabuda. So kwekuwana futi imwe mari hapana, ende zvakutyisa to try again. Diamond Migration yatondirasa, vakatopedza neni, vandisiya ndakangodaro. I am so helpless right now. Ndokumbira sisi kana muchikwanisa kundibatsira. So ndo message yabva kune musikana ari kuti akadyirwa mari yake naVeko, and Veko wacho is not willing to help. But Veko ati aiwaka regai ndiuye ndizvitaurire nyaya yangu, regai ndi explain kuti chichinoitika. Ati iye I just woke up and saw this story trending. Vari kundisendera ma screenshot vakawanda, and I also saw it kwameli. I'm sure most of you already know kuti pa Diamond Migration kune ma terms and conditions, and when you get to any of our offices vanokuudza exactly how the process works. Kupa Poland program isu we always guarantee kuti work permit inobuda, because that's the part we handle. But once the permit is out, unopinda mudraw. Kune ma long term permits 2 years and ma seasonal 6 months. You choose which one you want according to your budget. Kana draw permit yako ika expire, hazvizi company fault, because we would have finished our part. The visa date and approval zvinobva kuembassy. So kana embassy kasakupa visa, hazvina chekuita necompany. I know vakawanda vanotozviziva. But kana zvinhu zvadai zvaenda pa social media, zvinobuda sekunge munhu akabirwa, which is not true. This person paid for a job and a work permit, and both were processed and given. What she's now saying is that she didn't get a visa. But remember, Diamond Migration is not an embassy. We are just an agent that helps people get jobs and work permits for the country they want to go. The visa process is done by the embassy itself.
So please guys, ngatigarei hatiregei kukurumidza kuenda kufacebook tisinganzwisisi, because you end up tarnishing the company's name. Aya ndiwo mashoko aboss Veko vari kuti ivo refund unoiwanepi iyo payment yabuda. Chinondinetsa ndechekuti kana ichinzi iDiamond Migration company inodhila neizvozvo havafaniri here kufacilitata my whole travel until ndasvika kwandiri kuenda. Vanofanira kundibhukira madhetsi ekuenda kuhome affairs kunonzi kuembassy kwacho ndinosiya. Chandinoita ini kungoenda nepassport kunoti isai a visa, that's all, nemabiometrics and all, but zvimwe zvese they should be the ones facilitating. But ari kuti iye isusu we don't have any influence kuti mapayment anobuda here, saka munoishandisire migration company yacho. Why don't you just do your own research guys? Zvimwe zvinhu zvatiri kunzvengana nazvo kungoenda pawebsite wonozvisechera woga woona kuti zvinofambiswa sei, muchaona kuti pane dzimwe mari dzatinogona kusevha zvachose. So Veko ari kuti chinondinetsa ndechekuti tave ne1 year and some months company ichinzi iri kubira vanhu. Why isiri kuvharwa? Because vanhu vacho vakaenda kumacourts vachiti vabirwa, vari kusvikazve votadza kuexplaina kuhwina nyaya dzacho because of our agreement that they have signed. Ukaona payment nebasa, visa ukanonyimwa, it's not our fault. Netizens ari kuti Veko, whatever your explanation is, tiri kungoti susuudzai vanhu musati maprocessa zvinhu kuside kwenyu kuti there is a chance yekunyimwa visa kuembassy. We don't do refunds kwete kuzotaura kana zvadai hatibvumirani. Hazvibatsiri, tinoshora iyo Diamond Migration yenyu iyoyo kuti zvine kakuwandirana mukati. I always tell people kuti izvi zvemaagents yanai nazvo, zvimwe zvinhu zviitire wega. Iwo maagents aya imbavhawo kana zvichiita why vasiko kuEurope ikoko. Ndiani usingadi kuenda kuEurope? Vamwe vari kuti vabire stereki kana tivaudza kuti uri mbavha havanzwe vanhu vacho. Kutovaudza kuti wakatomboenda kumasales nenyaya dzemari dzevanhu dzawakaba, vanotituka. Saka tingovabira nekuti ndizvo vari kuda. Help me understand. How do you get work permit without a visa? Ndipo pane chitsotsi chacho apa. Why do companies process permits without a visa guarantee? Veko ka ingopa munhu mari yake, uri kuzvinyanya iwewe. Ndiani wakamboendesa kuPoland akauya achipopora kuti ndaendeswa naboss Veko kwana Libs vakaenda kuDubai kuya kwefree visa. Correct me if I'm wrong. Uchaswa pfuti yako one day mukomana, rega kudaro. So ivo vanhu ngavaregane nePoland idzi kana vachishandisa Diamond Migration. Poland haimbonetsi, kungopinda pawebsite paya womeka sure kuti yatranslata kuchirungu. Iwo wopinda paya wozvientera madetails ako, mopanana mapemiti machichichi, woenda kumasites anotsvaga majobs, wotsvaga majobs aripo ipapo. Then mopanana madetsi enyu, moita mavisa process enyu. Zvakangonaka zvisina maagents mukati. Chinogoneka mwana agent ndicho chimwe chetewo chaunogona. Pfungwa dzine agent, misoro wake musoro umwe chete, maziso mairi nemuromo umwe, ndo zvimwezvo zvatiinazvo. Dambudziko usimbe nekutya maofisi. Handei tinozvibvunzira tizviendere tega kuPoland, tizviendere tega kuAustralia, kunyika dzese dziri kudiwa idzi. Zvimwe zvacho zvinongoda kuti munhu akunge chivindi. Angoenda anoti veduwe indokumbira kubvunza kuti kana nchida kuenda kuAustralia ndoita sei? VepaEmbassy vokudza kutoti mainini endai pasite yakati mobaya chakati mobaya. They are very nice people, they can help you. So guys, ngatiregei kuramba tichingobigwa mari mhani. Vanhu vari kutonogara munana Midrand, munana Waterfall umu nemari dzenyu dzekuba. Chiregai kudaro. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to comment, like and share.